Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Shumba makadi. Aiwa ndinosimba nzo. Muri wapenyu? Tinofara zvedu. Kuri sei kumatara? Matara ndiwayo. Ndopindana nawo. Ongo. Siyalibingelela muri yeZimbabwe. Sihlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo njalo. Elami igama nginguThadiwa Khuthama uMandlovu wenu ospecial. Munotondera kaMandlovu. Muri yeZimbabwe pekupedzesera takaenda kumhuri yaitaura kuti mukoma wedu akanoromba. Mukoma wedu haachadi kusarenda mishonga yake kun'anga. Naizvozvo nezvi takunetsikana kuti togadzisa sei nekuti isusu nemukoma hatichakwanisa kunge tichionana nekuti nhau yakaiswa mapurisa akati no boundary ga hapana achasvika pamba pemumwe. Saka tochidini muri yopera takatarisa. Liqiniso muri yeZimbabwe. Sike sabuya kini phela sikhuluma labafowabo besithi bona anjani ubhuti kukhona akubambayo okungalunganga. So imuli siphela. So asakwazi thina senze njani. Nxa sizama ukuthi sikhulume laye uyala asakwanisa ukuthi sikhulume laye ngoba safakelwa phela ipeace order. Asakwanisa ukuthi sibe sikhuluma la ukuthi silungise izinto. Naizvozvo muzuva ranhasi hatidi kuti zvinenge zvataurwa nevanhu tobva tati ndizvo. Saka naizvozvo nhasi takuda kuti tichiunzaka vacho vari kupomerwa tivabvunze kuti ko nhau iri kutaurwa iyi ndizvo here kana kuti kwete. Asi vakumbira kuti zviso zvavo havasi kuda kuti zvinge zvichibuda pachivhitivhiti. Naizvozvo movaregerera nekuti vachataura vakavhara zviso zvavo nemaheti. Liqiniso muri yeZimbabwe, liqiniso lelo. Athina liyakwazi njengabe Drewmas media sibamba xambili. Asithathi side li1. Sithatha konke ukuthi kube balance sibe le information ekwanileyo epheleleyo. So namhlanje sibe silinikeza uhlelo lwethu sibe sikhuluma lo bhuti akanye lo nkosikazi wakhe. Bona bathe abafuna ukuthi ubuso babo bubonakale kini. Ngakho ke lizasixolela ngoba bazabe bekhuluma begqoke ingwani ezivala ubuso babo. Lizabona uhlelo lwangikhona. Zvido zvawo kunyanya. Ichokwadi zvido zvawo kunyanya. Saka regai tikupe chirongwa chezuva ranhasi tinzwe kuti nhau iyi yakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mandlovu special. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Baba tichida kuti mutitsanangurewo kuti chii chadzudza mhuri. Vaning'ina venyu vari kutaura kuti mukoma wasida kubatana nesu kuti tiite rimwe chete. Right. Inini ndinotaura ndichiti inini mazuva akambohwara madzimai yangu. Iwa ndakamboenda nawo kupi? Ukutaura kuchinkoko kwacho. Ndikasvika pachiwana. Achiti ini ndinoita sei? Ndogona kukurapai. Madzimai yangu shure akarapa ini ndikarapiwa. Ndikatemerawo makumbo zvese miri zvikanzi chienda meite sei mogare kumba kana magara mukaona vanhu vanoita sei vanonetsa mozouya navo shuya anofunga kana vafana vangu vari kutaurawo kuti anzi mudhara imi ndimi makaromba tiri kukubatai. Ndikati no ini mukundibata handei kwandakaita sei kwandakaenda kuchiwana shuya ndakaenda navo vanhu avo vafana vangu nehanzadzi dzangu. Tikasvika ipo pai tikaona nonga mudhara kaita zvechiwana zvikanzi mukomana uyu akasvika papi pano asi kuti ndimpe chinokuwadza handina kumpa chinokuwadza ndangomulapa chete. Chinokuwadza handina kumupa kana kuti ndakamupa pamwe zvakapanduka but ini handina kumupa pamwe mhene kumwe kusaidi kwamakatotora. Ndikati kusaidi handina bandipapi ndopano vatadzoka futi kumba. Ndikati mazvinzo kakomana saka toita sei? Zvikanzi alright tichazviona. Watazodzoka futi. Nwakomana wawa. Ndikati tauya ndio zviri kunetsa zvati zvikanzi imimi makutondinetsa. Imimi panapa ndakamuti zvakati. Achindipa mbudzi dzange ngani? 2 ndakabhadhara hana chikwereti. Saka chii chikunetsa kana kuti mhene kwamakatora? Ndikati ina hina kunguboka ndakatora bai. Zvikanzi wero saka dzokai. Watadzoka kumba. Watagara futi. Zvikanzi zviri kunetsa mudhara ndiwe chete.
ndikati mai ndiri kuramba here ndakakuradza pandakabata zvinhu zvacho handisi kuramba bei pandakatora zvinhu ndepapi ndipa pano anza udaita zvinhu zvasaka hapana zvandingaiti tagara ndovazoenda kwachief koripota waenda kwachief Nyankowo wataura ndikaza uyai kuno tikaenda kupi kwachief ini ndikataura tisiwa ini ndakaita sei ndakatora zvinhu zvacho zvikanzi right iwewe zvawakatora unoita sei ndikati handiwo ndikukonzerwawo zvipyo handisi kuziva kuti zvakaita sekana zvakapanduka here zvandakatora zvacho handisi kuziva zvikanzi saka imi motoenda kupi kwachief moita sei mogadzisiwa nachief chief ndiye achakupai musoro nyaya yekupisa ipapi ipapapa ndikati aiwa zvakanaka akatipa tsamba yake chief handei vakomana tasvika kwachief zvikai nachief masvika tionei tsamba yemabva kaNyankowo wapiwa tsamba woverenga iye akutotorawo sinepi wakomana vai wakutopikicha chief zvikanzi koma akiita sei makutotora pikicha anzi hatisi kutora pikicha ba tikutotepa zvipi zvamuri kutaura zvikanzi aiwa makutotora pikicha wafona chief kuna chief Nyankowo zvikai ndiro zvakupi zvakuno kuno vana vako wamatuma kuno saka ndinovagadzirisa sei zvikanzi iwe mukomana dzimachi foni yako ndo baba mukomana totaura mai vanja dzima mukomana zvikanzi vadzima zvikanzi imimi zvomaita vakomana maenda kumba mosvika kumba muuya futi nomusosande dhati hachanyatsa kuziva muna musosande kupi iko kunoku dzokugadzirisa isi chakupai makurukota meenda kungangai mukutaura iya anzi aiwa zvakanaka tauya taamulodi wakufamba achindurwa mupi mulodi usiku takasvika kumba kuma 10 o'clock dzousiku awa ndiwo amai vacho amai vacho wako washaudha futi nozvomudhiresi ngati mai vakomana zvamwakita hazvisi ini handisi kuramba bei kuti ndakabataka zvinhu zvacho kana zvakapandukawo handichazivi ndaiti kurapiwa zvikanzi auraiti manje kwachief hatichaite sei hatichadzokeba takutoenda kupi kuchief wekwedu akatipa transfer paNyankowo tikati aiwa zvakanaka tikasvika paNyankowo tadzoka changamira uku takaenda hatina kuzosvika ba nonyaya dzedu dzifambi zvikanzi aiwa izvo makasvika ikoko makazofamba sei ndikati waningira wangu ndiwa wakavharamba wanga kutoshaudha chief Nyankowo uyu mambokadzi saka ndatadza kuziva kuti ndozvifambisa sei ndakutodawo nyinyi zvamunoita sei zvamunotaura zvikanzi chief aiwa zvakanaka imimi zvamoita mabva kuno muchaenda futi kupi kwachief mambokadzi kuchinkoko muchaenda nani nomupurisa but mupurisa anengaida kuita sei kubhadha kuitira zvamuri kuita namulodi ndikati aiwa zvakanaka tadzoka kumba kwe wakomana ndiyo mari inyu handina toita sei kuti tiende dzoke kwatakabva kanzi mari hatina baisisu mhene imimi asi mimi ndimufana kubhadhara chi basa racho ndikati handisinawo kamari handitoda kusaka kubatsiwa zvese zvikanzi yetu kuzvinzi asi mimi ndii munotobhadhara zvipi izvozvo ndikati ndazvizwa kuti tiite sei tiende saka toita sei nemombe iri kutaura kuti munobhadhara mombe ikoko zvikanzi mheno ndikati mombe yacho ndinayo ikutiende kupi ikoko shuwa ndakasunga mombe yangu tikasvika kwasabhuku zvikaenda sabhuku imitina ichi mombe mende nayo wazosvika akomana wayo kanzi aiwa hazviti kutiite sei tiende nemombe mombe ngaisade kutanga taita sei taenda isisu tega tega topedzera tonza zvinotaura upi akakupai mushonga ndikati zvina kunaka zvina kuipa handei ikoko takasvika uko ati zvaramba tadzoka futi tagara kusvikaona nhasi ndiwo maitiwo yakaitiwa vachiti vakadzi vasoda kuvaona ndovari kukonzeresa zvipi izvozvi vakadzi imi mutoda kusuduruka papi musabate bano zvounzinza rovarume ndizvo zvakazoenda ava vaenda kukoti ini ndandiripo zvanzi kose imi kushungurudza amai guru enyu imimi zvatakuita imimi musashungurudza amai guru takukupai mutemo unoti 5 years usingasvike pamba papi
ipapo ndamuri kunetsa amaiguru amaiguru ndo anomusha upi uyu mukoma yenyu imimi kana moda kukoma tinokupa ichi munofona kuno mukoma yenyu murega kusvika papi ipapo muende mufamba nomukoma yenyu musanetsana tikangonzwa izvozvo zvakaipa zvatoshata saka ndio mamiri akaita chi zvinhu ndomubvunza mukunipa saka kana pane pyai kudai yekuti musaonedza musaonani dambudziko iri rinogadzirika sei manje nekukasika? ini handina kupera pyai shefu namaiguwa chete namaiguwa mukudetsa amaiguwa imimi munokwanisa kuonana ini handina kupana pyai besa kana kufambidzana hatisi kufambidzana wakusvika zvipi manje alright ko mushonga uyu hongu unogona kunge wakupanduka imimi pamakanotora maida kuti wainge uri wei? ndadai ndigare zvakanaka pamba pangu nerake ndori kunzi maitemerwa musina kupfeka kuti ndigare zvakanaka ka handisi kuziva kuti zvaifambawo sei ipapa nekuti paunobviswa hembe munhu ka watohurohika ndo paitondinetsawo kainini kuriko chii chakuitika makambovabvunza here vaikubatsirai kuti ko sei makuda kuti temera tisina kupfeka? ndakamubvunza akati aiwa kurapiwa ndikati aina ndichazviziva zvamakuita ndo zvakaitika ipapa ndodzwa kuti adzimai venyu vakakururiswa futi hembe imi mukakurura hembe handi adzimai varipo zvakarapiwa kwacho kwacho ndihana kupinda nomadzimai ndo zvakaitika ipapa asi tingati kubva zvamatora mushonga chii chazodzudza vanhu kuti vazoti handei? vakomana varo kuti ndimi kutipedza vari kufawo here vanhu? medu mangofa muningina unga nitedza inini chete mudzinza wani chete anotedzana neni kuzvava saka vari kuti panhamo paingoti ndiye saka ndasadza kuziva musoro wenyaya kuti ndopi para zviri kunzi pakanzi munodzosera zvinhu zvamakatora makabvuma kuti muende pamakazoenda kunoti muzvitore makazvishaya zvinhu zvandina ndozvizive handisi kuzviona kadinota kubata ndakabata handichazive kuti zvacho zviri kupi ndipa kuti pai pamwe zvakapanduka pamaizvichengetera makabva mazvishaya handina kutombozviona pamwe nomukuwa ndanga ndapiwa kana kubva mazuva iya kusvika panani nhasi saka manje imimi kana musiri kutora action nekukasika ko mukazofa imimi vabereki mhuri dzenyu dzinosarawo zvakadini? ndo zviri kunesa ndipo ndakatora wapi wakomana ava kuti handeindi kuraidza ipapi ipapa ndo zviri kundishupa izvo ndatadza kuziva ndoitawo sei tobatsirana saka vari kuti iwe kutozviita wega nditori kupedza chi mhuri imhuri yandasaiva chiuya ndauraya ndeipi zvinhu zvinopanduka handingazvizivo kuti ripanduka sei asi maifanira kuzvityaka izvozvo kuti zvinhu zvinogona kuzondipandukira izvo? ndaifanira kuzvitya but ndasingazivi ka ndaiti kurapiwa kana kwachifu takataura kudaro so nekuti marapirwo amakaita ndo angotityisa kuti munonzi bvisai hembe makatsika magirazi here kana kuti mapanga here amene magirazi ndaingodzitsika apa ndingazvizivi kuti chii ndaingodzitsika apa handisi kuziva kuti zvichinja ndaindoti kurapiwa ende zvinonzi pamakapiwa mushonga muchitoti maakuenda zvikanzi adzimai munodawo here oiwo wenyu wachipiwa ipapo manje wakapindawo pawo ega ini hana kupinda nawo madzimai akapinda paega ini hana kupinda nawo mba ndakapinda ndega handivaripo madzimai acho ndinavabvunza zvatiri kunzwa kuti kwamakatora kwacho mushonga vachiriko here vachiri vapenyu here kuti vakwanise kukubatsirai? handifunge kuti vachiri vapenyu beni angonzwa kuti akashaya handichazive kuti ndozviita sei saka zvichagadzirika sei manje kana ivo vasisiko? ndio ndikutadza kuziva kuti ndoita sei imimi kana muchida kuti tikubatsirei tingati ndezvipapi pamuda kuti dai matigadzisa apa neapa neapa totangirawo ipapo tizive pekutangira
Mimi manje. Wakutokumbira. Chinhu handichisiyana nekuti ndingamupe chii. Imi ndimo tozva kuti munhu angandibatsirawo. Ndingamuite sitomuita sei. Mundibatsira. Mari handichisina kana senti. Mundibatsira pamunhu kuziva kuti ava vanobatsira. Mundibatsira. Kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Pamuri kuona mundibatsira pamunoona. Zvekuti ndibhadhara handichisina kana mombe dzacho ndakabvisa kunitakurisa zvinhu ndichiuya kuno. Apapo ndikutoshandawo panong'ongomana kuti chigara ako papi panapa. Ende tinonzwa kuti maane nzvimbo dzakawanda muchienda muchidzingwa. Nzvimbo dzakawanda swanadzo. Ndipapo chete pandakabva ipo pandauya apa. Chete. Hakuna kumweba. Patakabva ipapo watazouya apo mwana ndakazoti mugare papi panapa. Uye haasi sabhuku ndini. Ari mwana wapapi? Ndiye akazotakura nomota kuyakaisa papi. Zvai chigara ini panapa. Watagara apa saka ndiri papi? Ndiri papi. Zvakanaka. Nzvimbo dzakawanda hakuna ba chef hakuna. Ndipapa chete pandauya. Alright. Zvakanaka. Ndotonzwa itsiro here kuti zvifambe zvakanaka. Kana muno maziro imimi mundibatsira. Alright. Chokuita ina handichisina kundoita sei handichisina. Zvakanaka. Noted. Kuenda kwandakaita kumusha kwedu handinachenda nokuda. Ini ndakauya nditorira ipo. Asi kuti ndini ndakahwara musha mangu. Kuhwara kwandakaita ndiko kwakanditakura kuenda kumusha kwedu. Wasvika budha wangu wanditi apo panenge pano vanhu vanoita sei vanobatsira ndaihwara nemwoyo. Ndio maenderano andakaita. Ndosina kukurura hembe handisingatozivi zvandikuita. Ndaihwara. Saka bva ndaita sewo mandarapwa. Asi kuti ndipiwe mushonga wakunzi nditakure ndiuye nawo handina kutemera handakatema nokuti kana uchirapwa urapwe pahembe. Unorapwa panyama dzako kana uchirwadziwa. Zvechokwadi zvakagara zviriko. Ndio marapiro ndakaita kuti ndakure mushonga kana mhiko yekunzi musadye zvakati handina kupiwa. Ndakarapwa. Asi chakandishungurudza chakandihwanda ndechekuti bani wavo vana bani vangu takavati uyai tifambe kana kuti tifambe hawabvume. Takabva kwamambo tatongwa kudaroko. Inini wakanditi garai pasi hamuna mhosva. Wakatonga asi ini ndaitongwa ndiri pasaidzi. Kuti amai guruva ndio wakatora zvinhu zvacho wakazvipiwa kumusha kwavo. Saka zvimwe zvinhu zvandakazosvika kuenda kumusha kwedu. Wokumusha kwedu wakati aiwa alright wakadzizoona chifi wakapiwa kumusha kwavo. Ndokataenda kuna chifi chimukoko bwatapiwa tsamba. Taenda kuchimukoko tasvika wakasvika kutanga kuita sei kutuka chifi uyo vakomana vai vanzi fonenai changamire bvawafonewa ndobva wataura saizvo zvokuti musatore foto changamire itai zvamaendera vakomana vatanzi munodzoka muso sandi niende kumunhu wekuyo akatirapayo zveshuwa anga ariko mazuva iyai vataenda patakasvika ipo taakuchidzoka kuti tidzoke takavamudzira vachitishungurudza vachitirowa. Saka kwachifi iko takanzi munodzoka sandi yacho kuzwa kuti handei vakaramba wadzoka patabva watiti handei futi takaenda kwamambo edu kwanyamukoo wataenda futi kwanyamukoo. Tasvika kwanyamukoo kuye iwo hwana kuzoenda bavakomana vai takaenda tiri tunu varume vangu nevamwe tete hwani wahombe iwo hwana kuuya takaenda ka3 kwakachifi iwo wasingauye bavakomana vai. Ndipo takanzi nachifi imi madii kudzoka futi kuchimukoko nokuti makarega kudzoka kuchimukoko muchaita futi mhosva yo muchabhadhara futi kuchimukoko. Chiwa takaenda futi nevarume vangu kuchimukoko kuna chifi chimukoko. Tsamba yana nhasi iriko kwachifi chimukoko. Vakomana vaya vana kuita sei kubvuma. Patakazodzoka ndipo wakazoti mukoma handei bataenda futi kwachifi kokupedzesera. Patakaenda kwachifi kokupedzesera ndipo pawakaita sei ndipo wakabva kuti mimi amaigura tichida kuona ibi ibva ipapa gurupu redu ndimukuti vharidzira. Batabva watora mukoma wabva waenda pawakaenda pacho ndipo wakanhingirikini pawakaenda ndipo wakaenda namukoma wavo vauya negate rakakura kudai so wasvika vawati tikuda kuisa pai pana banina vamwe vanokushanda kukhari handikuda kuisa mumba imwe anorara tichiita kuti tizoone kutakura mhepo yacho tiende kupi kun'anga iko wakaenda shuwa bwawatebwe yatipinde mumba hatina kuramba bwawapinda mumba mumba wasimudza bwaisa gate riye pai mumba imwe bwagwiribira kumusoro kwomubhedhi takapedza naro mwedzi gate rero rimo mumba muvimo kuchiwa tichiuya iwo raiti tiendeka kumuprofiti uye hawachabvuma vakomana wayo. Ndipo pandakazorwadziwa pandaenda kukotwa pandaripota patazoenda kukoti ndipo pandakapiwa pitsodo wanditi nini bhaim group. Saka ndiyo mabudira ndakaita inini ndakaenda nokuda ndakaya ndiriratira mukamwa mangu ndakana mazino ndakabva mbokeni nemazino ndodambudzika pamba papi
wakatitorera futi vabereki wavo amai vacho nababa wakatitorera ng'anga yakauya pamba pedu yainzi amadhongi ng'anga iyoyo wakauya naye wakatiti nini hanzizo ini ndaita zvokuruka kushanda mushando wemaoko kushandisa maoko angu kuti ndiramise mhuri dzangu wakanditorera ng'anga iyoyo wakatiti ng'anga iyoyo inofanira kunge ichigara papi ichigara pamba penyu mimi munouraya huku shuwa ndakauraya huku iyoyo ndakaibikira ng'anga yemurume nemukadzi wakauya mwana wangu akatanga kubuda musana ndinowakomana 2 mudiki wacho akatanga kubuda musana ndikaenda kuti baba mwana akubuda musana wakati endai kwamadhongi kwacho kwamadhongi handikuzivi ndakaenda ikoko saka inini pakarombiwa chaipo chaipo ka ini handichapazivi inini kuharai kwandakaita ndoti hemeni shuwa sokuti ndairwadziwa hapana chandaiziwaba kana ndakarombesiwa ipapo ndiri kuda kuti zvibude zvinhu pachena dai wakabvuma pesa pandisina kusvika kunokuba saka wanga kundishungurudza kuti rowa kundishungurudza kaenda kwamambo mambo ari kuti mimi endai kuchingoko kwati hande havachabvumi tichiziva kuti munhu wacho mupenyu here patakaenda nawo ainzi ari rwara kana kuti akafa ndizvo niwo chete zvakandishungurudza nabanini vangu zvokuti havasi kuda kutaurira naba wanda zvokurowa saka takazoti bhudha wangu akanditi saka kana zvakurwadza iwo chiya kumba avo vakati aiva tsano zvina ndedi kuti tisurukira nehama dzangu handina kwati waende wasaende kuhama dzavo baba wanoenda hoko hama dzavo kana pane zvekuda kugadzira zvinogadzira kana nini ukanditi wasingandishungurudze panoenda wanichigara wachigadzira tese tikuda kuti wakarambikana wanangu ndakabereka wanangu 6 ndoda kuti waitawo mabasa akanaka bheke zvakanaka kana zviri zvinizvo kana ni zvinondirwadzawo ndomba zvinhu zvinoshungurudza vanhu nechida upenyu hwakanaka vanangu ndakaendesa kuchikoro nechida kugarawo zvakanaka ndizvo chete zvandingatotaurira ko muri kuti hamuna mazino tikuona mine mazino ese wani akapera kudonha kesoko hakuna mazino nokurwadziwa kumatadza ndakatodzwa zino ndakati ndichatofa futi ndikaendeswa futi kumucha kwedu ndorapisa kumucha kwedu iwo wanenge wasandionaba asi problem yacho handikwanisi hangu kuti ndizive kuti kuroriwa here kana kuti kuisa sei muri kunzi imimi itazvibvuma sezvo mauya kotibatsira asi chokubhadharisa chaicho sisu panguva yatakavati mombe iyi kana tiende kumuteo tiende kupasi wakaramba wakomana pane dambudziko kwatiri tabuda nemombeyo tatengesa tabuda tasudurukira tikati pamwe tione kugarisana saka wakuti pari zvino kana kuna anotibatsira asingabhadhari anobhadharisa isiti hatina kana chokubhadharisana chakutinetsa pari zvino ndechekuti semataurwa azviri kuitwa nevamwe vese uyezve mataurwa azvitowa kwamambo ndeyekuti baba vakabvuma kuti hongu ndakakanganisa ndoda kuti zvinhu zviita sei zvidzoswerwe asi imimi manje ndimusiri kuda nazvo ndozviitise ini sva ndingade kuuraya vana vangu mofunga ndakambofunga zvokuda kuzviuraya nokuti vanomanikidza zvisirivo ndozva ndipanotora pitsoda ndibude mumusha mavo zvokuti kana zvaramba zviripo ini ndichimanikidziwa ndogona kuenda musha kwedu ndakatowadza manhe ndakati nyaya dzenyu dzakaramba dzakadai inogona kusiya vana vacho hana muchechedeko wandinawo vazukuru handingawauraya ba ini ndakatora 1980 kusvika iye zvinezvi navo varipo wani akafa chete mukomana yemai manje wese munhu wese anowacha 6 uyani wake uyani wake wani afa hapana asi kuiwo ana amai vacho kuti watizive nevahama dzavo inyaya dzemushonga idzodzidzi kana wakaemperehwa wari wadiko ye ini handizive kuti mudzinza mawa ini kumba kwedu kwatopera kufiwawo ndikutotamburawo ini kushungurudza kusvika ipo handina kana vabereki beki zvaunenge waita ndizvo zvindobvuma asi wakatora ng'anga yekudzi inobhadhawa ini chokubhadharisa handina nokuti ndawesita zvinhu zvakawanda vamwe vangu vanenge vakagara ndichishungurudziwa handina kwandinoenda baini kokuti ndingatori chimwe chinhu ndotora chinhu kuvabereki vangu chokubhadharisa here kana makachiona mumwe wacho kana atora inini ndarapiwa iye pamwe akazotorawo nyabi yangu handiri muhwere kurapiwa inini ndakarapiwa zvesiwo handirambi asi kuti ndizotora mushonga wakupedza vanhu ndotakutora kuti tibatsiriwewo iwo vabereki wavo vamwe hama dzavo dzese akaenda kukoto wakasiyiwa amai vaya nezvimwe zvinhu ava vanatedzaniwa wakafa tu varinete vakandidzena ndiripo here nini pano hongu manzwa zvataurwa munoti kudini ai manjofu zvinhu zvacho zvinochisa zvimwe zvacho zvinochisa asi vari kuchema kuti vada kubatsirwa mavanzwa hanzizvo aiwa kana muchida kutibatsira tibatsirei tisati tanotsvaga vaya vamunoti havagone ndinoda kuti vari kutiona vanobatsira hoyo mukana